Kutsvage pana XX. ai bvapo utsvage pana ndakakudzawo kuti usanditsvage. Aiwa ndichikutsvagire wewe ndakutongogara apa ndapinda pano nhasi ndakutogara apa ndogara murume. Usikaona hembe dzangu ere ndichowacho zvanani wena wakutogona kuafoda brick house. Inga unoshora XX uri here X wangu. Ndisi X wako usati wanyara nini kakuti ndiri X wako chiudzaona but izvozvi saka iri life yangu iri ari kupi murume wako inga wainivhairira handina murume upi andimaitemu neri mastatus takarambana tatosiyana ndiri single and happy and ready to mingle. Single and ready to mingle kwete newe uchirikadzokerana nemerana pombe yadoni. takatokukanganwa 6 years maenda saune mwana nditori nemwana wangu ndopanoti single and ready to mingle wada chekitisa mwana wako butiwo zvaanani pamwe togona kungudzokererana nenene ukanganwe izvozvo marambiro akandiita yofunga ndichakanganwa ipapo usaguma hembe dzangu nedzako please hatidi zvimishonga shonga. Aiwa ndiwe ungatoita zvemishonga kwete inini. Wakazombogarira sei panapa ndichada uya kugara panapa nditsvage iwe handitsvagi usagumisa hembe dzangu nedzako.